One thing that we don't do as journalists is to tell our own stories. One thing that we don't do as journalists is to use the space that we have to tell our own stories. Is it because we are too busy to tell our own stories? Is it we don't care about ourselves and we don't even know about our own stories? But I believe it is time that as journalists, when we are still alive, when we are still standing on our 2 feet, tell our own stories or help each other to tell our own stories. Most of the time, we only read or hear about ourselves when we die. But it is time that we tell our own stories now when we are still standing on our own feet. Hello and welcome. My name is Robert Tafumane and thank you very much for joining us on Sly Media wherever you are watching us from. All what you have to do is to click the like or follow button so that you never miss some of our exciting and informative program. Remember also to follow us on YouTube, on our YouTube channel with the same name, Sly Media Production. We are also on Twitter. We are also on Instagram and LinkedIn. But for now, we are live streaming from our Facebook page. Sekutaura kwandaita isu sevatape nawo apana nguva yatinotaura pamusoro pezvedu. Tinopedza nguva yakawanda tichikupai profiles evamwe vanhu vari kuita mabasa akasiyana-siyana mukati mekurarama kwedu muno muZimbabwe. Saka ndianiko angataure nyaya dzedu isusu? Aiwa, tatiri Guy nhasi kuno kustudio timbounza guest vakawanda munogona kunge makambosangana naye, vakawanda munogona kunge mine mubvunzo yamunoti saka munhu iyeyu akambomira sei. Nhasi guest randinaro muno mustudio is one of the leading radio producer presenters of our local radio station Star FM. Zita ndi Owen Madon. Regai azvintroduce sezvamunomunzwa kana achita ari paradio ozouyawo kwandiri. Mukoma Ollah, sanganai nemaviewers. Wow, ndinotenda Robert for having me. Owen, welcome to Ollah 7, the Chief Air Marshal, the Baba occasion man. Bye. Ubaba. Tlakudzikamiza muno munasi. Wakadzikama nditika. Saka Ollah, first day rawakatanga kuenda paradio, rawakana shift yekuti apa ndiwo apa. Wapedza from experience, from what I know. Yeah. Mafoni goza akauya achiti because wakausina kutora vanhu kwakuti wakuenda wakabva wadzima foni yako kana wakabva waisa pa sign ndichibva ndozozvino ndapedza shift wapedza hanzi chii? My response akabva ekutanga anobva kune vanhu vanongochiziva vanhu vama friends, relatives, what about Tuesday anyway? You know, no, that was good. Yeah. That was the first show, but no people had a positive response. Kuva kune vanhu vavo because vanenge vachifara kuti wekwedu adadisa wekwedu has made it. Saka zvinhu zvakandifadza kuti ndinzwa mafoni cause zvinongofadza. Yeah, it's something zvinongokuunzwa kuti zvinongokupa kuti hanzi wazvifambisa sei kuti utaure pari but yeah, inguva yekuti vanhu vese vangasazvitarisira. Tochari kuno takakura nawo, you know, ndakazvimira ndobva kumahumble beginnings kuti even kwandaka background yangu it's not so pleasing, but because kuita kwaMwari kunotisvitsa ipapo and also neshungu and the passion as well inokupusha kuti usvike palevel iro. Yeah, I know kuti vakawanda tinogona kuti my background is not so pleasing, but I believe kuti one thing that we need to appreciate first is I am alive. Because vamwe vanhu havana kuwana background yacho yatiri kutaura kuti is not pleasing. Havana background iyo vakatasi handiri kuzviona nekuti Mwari vanogona kutipa nenzira dzakasiyana-siyana. But did you ever dream kuti when I grow up I want to be a journalist? Wow. Chinhu chandaida kubva ndichikura growing up to be a journalist. And chii chakaita kuti ude usingadi kuita teacher, nesi kana kuti pilot? Ini ndakakurira kumusha. So uchi kumusha chinhu chega chatainzwa iredio. Yanga iri cheap because pa TV autozarire kusina. Saka radio ndoitanyanya kunzwa, saka ndaifarira stereki the way yandainzwa
manga presenters achitorowa patendekera kumana pachizvinizvi saka ndaingo imagine ndichitozviita so sometimes ndagara mumba nditangoti kutara ndega ndiri paredio ndichitomborova ndindega mumba pachinhu chandakazongofarawo ndazoona ndaamachiri ndazi ndaga ndichizida kubva ndichikura but now ndatomuindustry handiti one thing tinoitika uri mufield mwapedza unokutochedzwa maauditions toda maproducer presenters obva waenda obva wanzi chichi I know kuti unogona wakaenda kune maauditions ekuma-radio stations akawanda-wanda. Ndoda kunzwa comment yakakudemotivate. Tisingataura kuti ndakaenda ku-radio station yakati. But wapedza kuita ma-auditions. Wonzwa munhu ari kuita ma-auditions achitaura. Vakati chipa musoro pezvako. Actually, when I went to first audition yangu, second radio station, nande chido chazikuwa ndiba imomo radio station ivo so ndakaitwa demo yangu then ndakazoita follow up nizo demo yakafamba sei because andina kuenda during time yaitwa auditions vanhu vese ndakatira kuti recommend because tola munhu abodese mumbo mutest also ndaimboita ma shows ndiri mu town so ndaita ma insta promotions so someone akanona but chipo chako ichi enda ku radio so I went to radio station iyoyo ndasvika ikoko demo tape ndakarekodwa bobo but ndakazodzora ndiri full up rakashaipa saka hatisi kuroona I felt like no pakati kwakaneka sabotage sama bozi kamuroere kana ira pamoyoka ndiyo nditopinda pamazo msiwo ndachita graft zveikuwo but then zvikazirashaipa then ndikaita another demo tape ikandichazoterera honestly andazomuzo feedback takatererwa here hanazotererwa here I don't know but rekutanga rakashaiwa rechituti kangosiya zvakangodaro but imwe boys but ndinokutry but ndakachazodzoka feedback from the authorities but nothing but what ipapo waita ma-insto promotions here in town aitoshedzera hembe mtown groceries apa kwato qualified journalist no okay usat okay but it's passion passion ndaita mtown mupana mashops angari abig chinori perekwei vachinjana muzari promoter and also wema-banana city sports ndichinyoperekwei then angaine mashops ake angainawo. I just want to cut you shortly and then we speak to our producer. There are some technical issues that they want to work on. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. SlyMedia TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building bridges. Rising from the ashes, our Zimbabwean celebrities have paved different paths to be the people that we look up to today. Role models, opinion shapers, and motivational figures. All of them have a story to tell. SlyMedia TV presents On the Set, a show dedicated to showing you where celebrities came from and where they aspire to be. No matter where you are, local or international, we are willing to share your story on when you rose to fame. So contact us on 0772 863 484 or 0715 015 575 and make sure your story is well known worldwide. Sly Media TV, building bridges. Mukumaona tanga tiri kutuma shops manje mziri kuchedzera yembe $2 zvakaitoita ipapo mazuva iyayo ndiri mutuma shops umo
Then I remember pakatozoya vamwe vanhu vakati approach imwe big supermarket vakati no tikona kuchita zvakuti zvinenge zvinobuda zvakanaka. So dai vamboya vambotitirawo kuna Charter Road uko kuna number 15 ku downtown plus hakuna vanhu vakanyanyo hakusvika zvotengwa zvinhu zvedu zvakanaka. But no problem, I will come. So vakati tichaimbonotenga ma sound system wanga vasina the PA system. Then they bought their PA system ndobva vazondidaidza. Then ndo masira andakazita kwabhigi ndichienda ikoko kunotanga kudaidzira mushop imomo. So mushop since ndine big PA system ndainyatsorova nemberi paradio zvainzwira ndingopuro zvavo vachasei saka vanai munhu uyu anenge kuradio. And I remember then vanhu vaitondikompea naRichmond Siyakurima the way andaitaura even the voice. I don't know kuti Richmond. And also I think I'm sure papani imitation kakaripo because semchinje ndaifarira kuvapa radio. So unongoni munhu anongochiimagina sometimes uchimboteerera kwaari. So ndo zvinhu zvaiitika ipapo. Ndobva ndazobva ipapo ndakurefera kunzi chimboendei kuma-auditions kwandakarecommend kwandakanga chitaurwa kuya ndobva ndoendawo nepamwe. But then pasina mazuva akawanda ndo pandakachizowana manje pakazobuda a press advert yaitaura iyo kuti kune ma-auditions eZimbabwe Talk Radio ida kuvhurwa. Then I said, this is my chance. This is my time. So I went to Alex Park. I'm sure about 2,800 people. And the queue was just meandering. So the queue though, you know. I have to confess. The queue because the queue was too long. Na Niki nilimwe timu nangariri padhuze nongo sanozokwanisa kuuya then ndakangonomiwa ipapo chance yangu yakapinda kuti ndichite ma-auditions. I did my best though now I don't even remember what I did that time. But audition, was it sport? Was it? I don't remember. I should be so comment or something. But then I go on the ground and say, nah, zvangu zvaita. Vanhu audience must speak ground mwamia. So teach matters ndiye ngakamira achiita ma first audition pasi. So waitu kataura vanhu vese vanotonza kuti uyacha so uyabhayiza vanza baya. Waitu papa in two ways. Either waenda upstairs or rowa pasi. Saka ikoshowa nzira dzako twidzo dzodzo. Saka ndarowa vanakirwa vanonzi go up. Thank God. So mudenga mane ndo mini a panel of 6 judges. Ngana admitted derera ana Alice Mtema ana pure jury team ngakaona ngari papo. Pa saka wacho kubvona itafuti zvinhu zvako zvaunogona. Saka kwaenda vanhu vashoma wazhinji vaipera pasa. So ndakangozona ngondoti ndapuwa script. Kana ndanchikumbiwa ndingorwa freestyle. And this is how the script. Script is there to guide you. Script no good raw to the freestyle. Then I did my best. And I saw yes for me. Good. So the channel no record next you see a voice my numbers. Just of phone right. So ndakangosa ndineka hope kuti zvichaita. Though panga paine vanhu vakawandisa. Unongoziva kuti vanhu vakawandisa kuti pa 2800 ndiyatofonerwa. Neno. But that's no paper about 2 weeks. Ndakanzwa phone yapinda. Phone yega yakachajwa mugomba haifana tombopera kana moto. Yakangoridzwa kwaona yakanzirobwa tu. Tiri andikunda. Aisiya tiri kuchazira full call. So ndakazofonerwa varida takatakuita paFiba radio ma training yedu kazaiti. But it's a game of numbers. Tatuma 20 something people. So we only need 8 from the whole group. Ya muri team yese munayo. Aunobina umapostori rekuti ama. Indagara manje laki ngombe matumbo mu. Laki ndo ndakandiri mupostori saka chiposi chachaka chitongori papa pasa need kwenda. Saiko tatenge titori munyasha kuti achasara kungogara waigora wakapfugama. Mabaji suka wachiti mwari kana riri basa rangu ike. Exactly. Ndipinde ya. So that's what happened. Thenvatazorwa another audition type of ones now tauda final. So come up with your concepts. So mnayega onzi create your own concept, then you present it or recorder, then you're going to listen to that program. Then to decided okay, we'll qualify or qualify. Then I did my concept. I'm showing idea such a fun. The concept that I did, the program I got Godzilla was to do with male circumcision. Then I type up. Then there was another phone. The ones I know you did very well. So come back, Mswa card. It's the game of numbers. Don't start at 8. So you guys did qualify.
tisati tombozva kuti studio yacho inenge iri kupi zvichitwa ari muswani kana takazobva kuti right mastudios ari kugadzirwa akupera almost done saka tichazoenda pamhepo musi wakati saka takazotanga rigorous training yatakatanga baba yakatitorera about 2 to 3 months nana mukoma Innocent Chuma ana Leander Candiero those are the mentors vakati builder that time nana mudara admire derera ndo vanhu vakazotigadzira kuzosvika 25 June my first day on air. Okay. Yeah. And I know kuti maprograms amanoita unoinvita vanhu vakasiyana-siyana uchiva interview vachitaurawo nezve about their life. And vanhu vanenge vachibva from different sectors. True. Sector yaunoti apa ndakumufonera zvangu kuti munhu auye but hey from experience ka vanhu ava vauye kustudio vanhu vapi because inokatondibvunza ipapa ndokona kutokuudza kuti vamwe tokona kuti sakatomboti ngatimbomirai vanhu vapiwa problem inoiva politicians ndo vanhu vanonetsa simply because of my controversy avo vanhu vari public offices but they don't want to be interrogated or to be interviewed mune whatever the success or my failures avari kuita more public offices manenge vari. So you say okay come talk to us you've got A, B, C and D avabvume kuuya you can agree bobo zvafamba azokudza last minute say I've cancelled the interview I'm no longer coming. You're now telling me last minute and I'm not just fill in kuti ndizoisa apa. So I think so far patema ndama interviews nechi vanoti let's say politicians then among my artists here and there though I think kuni among my artists that now are very professional uri kwamtu yara 7 anenge atopona 6 kana 6:30 anenge atomirira kuti ngera pamhepo koita among my artists that are very unprofessional zvekuti unototi tukira pamhepo na 7 o'clock anoenda 20 past 7 okupa because andiri mutraffic ndanonoka kupedza zvanachiita chidisi okay so imwe nyaya yekuti ndo zvimwe zvinozongokuti kanganisa mashandiro asi politicians vanhu ivava vashandike nawo anditi kumushando kupi ndobva parusape ndokumusha I know kune veage yako boys rako rakakura naro mese makwanisa kuita here icho nechocho in life kana kuti vamwe vako vakatadza but mukana vainawo? Hey, that one is a very difficult question. Inga sound as if it's very easy. But chakaita ndechekuti pakusimuka kwevanhu chinoitika pakusimuka kwevanhu munosiyana mafungiro nemarongero nemikana uyezve zvichienda kuti mukana wakuwana uri papi uchiitei. So inini ndakazvimirira ndiri munhu angagara aine chinhu chaanga achida handiradza ndakambofunga kana kuti chido chekuda kuva doctor or a pilot or anything but handiri chido nechinhu chisa ndayangoti pandiri kudhira zvinhu zvangu ndada kuti ndizvidhileya ndada kuti ndizviite ndiri mudhuze mevanhu vagara vari kuzviita. So if you want to be a journalist you have to associate yourself nemajournalist vagara vari muindustry master the skill even usati wava a professional journalist zvavari kuita iwe ukwanise kuti tozviita usati wava a professional chine chakuzongoda the qualification yebepa but whatever zvinofanira zviitwa najournalist unofanira wakuzvigona. So inizvo ndakangomaster that zvakandibatsira. So to some vandakakura nawo ndonatsa kuti vanhu vanga vasiri nyasori clear of their intentions adada chii mulife make saka zvinhu zvinovanetsa right now some are still struggling to be very honest. Ndinorwadzwa ndikanakana kumusha ndona some of my fellow students anadza nawo macolleagues vachitoramba vachigwesha vari mumusha mame ndichosika kuti kutofananidza kuti ndiye Ollah ndimboka pombe da kumwa chisupa apa my guy ko WhatsApp zvakakiya kuti muno muri no but takakomusiya ari muno but nazo chito muno. So it's sometimes maybe it's nyaya kuplana kunochita munhu then vanhu vatema tine problem yekuti we blame it on spiritual whatever kuti I think pane mabad spirits zviitika pandiri zvinoda cleansing yet it's not iri nyaya yepoor planning jaja kuti uda kuita chii. So ini I think zvakandibasa kuti ndandiri very clear zvandaida kuti ndinge ndichiita saka nhasi pandiri it is because I wanted to be like this. I wanted to be a journalist. Basa redu Ollah rinotitukisa ukangoenda paair chat pando nevamwe vanhu vakangoti hapana kana comment section macommentator haatombokwanisa kuisa kana positive comment kukutuka one macomments futi anouya achiziva kukunda iwewe wakadzidzira basa racho saka how do you handle macomments akaita saiwayo Ollah uchinzwa kuti but munhu ari kurasika but
kukubhombanda chete. Inini aneno maybe andina vanhu vandonyanyonisa navo social media because ndiri maitira ndozviita my first days ndichiita makuudza this simple story, this small story. Ndiri paradio because of this social media tanayo mazuva anayo. My first days ndichiita mainterviews angu, saka ndaiti uchiinterviewa munhu kune vanenge vachifarira zvauri kumubvunza kwete vasiri kufarira zvauri kumubvunza because simply because vanosaida naye anoside kwake kuti ano isusu tiro chakati penini chakati. So sometimes vanhu vaya vanenge vachiita kuzokuataka on her behalf on his behalf. So ndaiataka now you see I've got braces, right? So mazino anga kaita kakuseparator. So this is the reason why ndanga ndisingari kuita any TV program. Okay. Anoona but ndaiti mazino anga ndaisina confidence. So it is the first thing chandakataka kutukwa nacho is chakati chako mazino anga akadai so. I felt so offended. Then I approached the orthodontist to say no, fix my teeth. please. So that ndirakuti gaze zvibera nawo. But still no, it's a mistake. Both vanhu haugoni kuwafadza vese nezvavanoda. Sometimes you have to ignore the comments. Usaregedze kuverenga those comments. Go and read whatever that they're saying. Zvavari kukutuka nazvo and find a way to balance kuti vanhu vari kukutuka ivaga vari tokutuka vari paplatform yauri iwewe, meaning watouya kuzokuona iwewe mafanza ako in a way. Then kwete vagara nokufarira usateerere macomments chete as a journalist ekuti uri kunzi uri kugona wakapenga no. Already uri kugona utori paplatform, yes iye achisiyana nawo. Look at those ari kukukriticize. Take that criticism tozofarira inenge chinzi constructive criticism, though iri inozoleka mucomment section hamuna constructive criticism. Vanhu chava neconstructive criticism vanogona kupinda mudm ukati Ollah I think yanga yakapenga but you should have done it this way so haibuda zvakanaka. But vanongo vachizotuka yaya mamwe acho macomments just leave it or chitoenda reply vataika otona mureply toseka zvako zvakanaka in a way kuti iye andofila bad nezvaaita, so the next time paanokomenda haakomenda aine shungu. Ndombona ndisangana newe kune mamwe ma-events uri director of ceremonies, uri master of ceremonies. If you ever done basa rekuti wapedza wati apa ndofunga chiinda rova but munhu ari kukubhadhara ubva wauya wati shamari kondochichi wanga uchitei? So far zvangu ndakazvimirira handisati ndasangana that scenario, but chanero ndosangana nacho vanhu vanoda kuzojamba kubhadhara vanhu kuti chachindipawo mari yangu ivo ndafaiza but chimbonora mari yangu kuti atokona mangwana Ollah now show ya flopa zadai ndo ndaita challenge. Saka ndakazongoti no inini kazhinji vanhu vanondipa pama-events awo ndakungoti give me my flat fee then ndozongoya ndisina chikwereti newe so that titingoramba takamindira marelationship idaribo because munhu kuti azokubhadhara wapedza kumuitira basa akonanga kuti alosi akakupa mari before basa that's good because that's ndikuda munhu kuti awe. So ndo challenge ndakangosangana nayo yekuti zvake pakuti ndatadza kuti aiso akashoma ndifunda ndamboisangana nazvo maybe zvichauya. Saka unotozvifila here kuti nhasi ndiri kuenda muchato waRobert, saka ndoda kundasi do you research assume kuti unenge wainvitwa kunoita MC pamuchato, do you research kekuti character yaRobert yakaita so then mukadzi wacho musikana wauchata naye yakaita so that kana waipapo you try and be the all-rounder MC trying to capture. Kana uchida kunyatsova a good MC kana uchida kunyatsova a good MC anotongonzi uyu mutsvagei chinoita kuti utsvagwe nevanhu it's the way yaunenge uchiita basa rako pavanhu ivavo. Haisi nyaya kuti unofanira kusekesa vanhu vaya chete but chinoita kuti vaseke inyaya uri kuziva nekunzwisisa une background yevanhu vari kuitira muchato kana iri event yemuchato kana iri event maybe it's a gig or something, nzwisisa kuti zviri kuitika ipapo the concept and everything. Kana usina nzwisisa yezvinhu izvozvo unenge utori out of touch chero ukataurisa zvinenge hazvoti good MC. Kuti unzi a good MC unofanira kuita research yemuchati murume usangotore mari yawo wozongowana semuchato iva netime yekuti utombotaura nawo muromera meeting muchati moenda kuna kusadza let's go for lunch timonodya sadza tichitaura uri kuwanzwisisa makasangana kupo wani mimi tasada kumusha kwazvimba tichidii uchinzwa nyaya dzawo then paunozoenda pastage wakuwadza zviri kwazvimba mune vanhu vekwazvimba watouya ndisatisa zvekwazvimba peso wakutonakirwa newe so vanobvata vanhu vanobvanyatsoti uyu munhu wedu. Yes, that's being a good MC. Kana dako a good MC just research. Rikatipinda kuma-comments kwatanga timbotaura kuyo zvakanzi naDarren Ridzai Muza, hi Ollah,
Simbarashe Samaita and interesting. Kolisani Moyo, great. Sly Wagona, the interview is great. Ollah 7 Dirukufara, this is a good interview. Thank you. Joseph Piri, Ollah S, Paida Dianga following. Kolisani Moyo, interesting. Victor Mamvura, Ollah is great. Your voice suits your profession. Thank you so much. Thank you. And ande kumusha now that Ollah mnani kaitaura pa radio vanhu vachikunzwa vachita sei ngatimbosiyai ma colleagues ayo anongoda mariwa wakana wachinge wauya vamwe ma youngsters vanouya kwauri vachiti chii vazhinji vanotouya ndinoona vanenge vada kutobatsirwa not just mari Ollah, can you just uplift tiendo pa level rauri dai vatibatsirawo omwe achiti tinotaka kuimba maiti zvakati dai vatibatsirawo kuti tiendewo pamap so vazhinji ndizvo vanenge vachitaura pandotaura nawo ende zvinhu zvekuti ndikaona munhu paine potential ndinyatsoti apa munhu anogona then vamwe ndotovalingawo nemarecording studios say go and see ningi some I even pay for the recording time to say inonogona ningi then I'll do the payment I'll pay so that ndindaona kuti pane chipo chiripo but munhu ari kushaya mukana kuti haana mari kurecord but achigona ndo dzimwe nzira dzatinoita zodza ndobatsirana nadzo nevamwe vandinchiona basa iri Ollah rekuenda paredhiyo uchitaura behind the mic vanhu vanokutarisa as a superhuman being but avazive kuti unotoita zvinhu zvinokustressa in life zvokuti pamwe unogona kuti hey ndochiendere kana kubasa pamwe unogona kubva kumba kana usina kana dhora wasvika paredhiyo wamustudio zvese izvozvo zvinogona unozvimanaja sei kuti une stress dziri kukunetsa asi kumba wafonerwa kunzi amai varwara asi apa utori murodhi chi kuenda kubasa kwanzi mari yashota kunoku zvazoti hey pamwe murodhi madriver anenge kuti mpepe iwe buda manu but wamustudio now how then do you handle the stress here the Ollah Owen Madondo and Ollah 7 on air like the name suggests not the chief air marshal you're you're like a pilot kavali mucockpit zvokuti varwana nemukadzi kumba manetsana mambotukana nemwana ambodai apisa hembe zvadai unofanira kuzvisiya because wakatakura upenyu hwevanhu unodonedza vanhu vakapera kufa so kana uri presenter uri pamhepo you are talking to millions of people so vanhu ivavava vatori nestress dzavo pamwe dzinopfuurawo dzako kana kuti dziri shoma pane dzako but vanhu vese ivavava vada kuti at least uvape entertainment uvape information uvape education vanhu vese varona zvinhu izvo kubva kwauri panguva iyoyo so zvinoitika kumba hazvifaniri kuaffecta basa rako but nyangwe hazvo zvichiaffecta in a way sekuti titori vanhu yandimaona but ukanga wapa mhepo you just have 3 hours dzekupresenta show yako so you have it simply means you have 3 hours of pretending like everything is okay when it's not wabuda mustudio uchivhara dhoro studio and say I'm not going to face my problems again. Kana kumba kune problem kana iri nyaya yemari yakunetsa then you have to face it again. But kazhinji vanhu vanotona kunge tisitoriwo vanhu vanorama musociety vane maproblems akafanana neavo titongori vanhu vamwe chete zvamwe zvinongofeswa nevanhu kumba ndozvandinongofeswa kumba kwangu mafamily issues enyu ndo andingori nawo kumba kwangu but sometimes we then come up nemaways ekuti tinotora time yekuresearcha patinotaura vaya totoita kunge vanhu vakapenga inyaya titangotora nguva ngoresearcha then totaura on behalf of the mass chete yes toza kuti tima industry yedu kune vamwe inogona kunge iri big vamwe vagoti it's very small but we know tine different radio stations different newspapers different TV stations do you compete toti Ollah wapinda mustudio handiti unoti nhasi ndira kukunda here vekuradio station yakati kana ndira kukunda DJ yakati I'm sure tikashanda tichidaro hazvishandike zvakanaka because competition iyoyo inogona kubuda mustudio yotozova competition outside studio whereas we are one as journalists we are one though we work for different radio stations or media houses but we are one people so why then should I compete with Robert when Robert is doing something which is good interesting exciting I should compliment Robert you're doing very well I listen to your program. You are doing very, very well, and also giving sharing ideas. So I think my program so fine. Because we are, yes, we are fishing from the same pool though. But the way I do my program, okay.
if it is about competition, then it means there's something wrong. Yeah. If it is about the competition, it means there is something wrong. Because Zavani radio station pachayo isina kukompita nevamwe vari kunze. Mapresenters epastation haafaniri kukompita pachawo iwe wacho. Kana vakatanga kukompita pachawo, it means there is a problem, something is wrong. So all I'm saying is, it is the concepts. In other words, the program fire. It's not only the present, but the concept. Yeah. So if I create a good concept here, sit in, people will still tune into that program because there's a concept. Yeah. So we should sell concepts, not individuals. So tikataka kusell individuals, then pan a problem. So tochienda kunze kuti vamwe radio stations, if kana tine concept iri kufaya iri kutirwa navanhu vakawanda, concept hiyo ina kuembracewa, and also nevamwe vari mu media industry checha chakadai so chisoto chakadai so, then zvichapawo inini shungu yekuti concept yamukoma Robert ndikapa pane kana era ndichazogadzira pakati nepakati. So at the end of the day haizova competition, but right now we take it as competition. We take it like media politics. Yeah. It is media politics. Itori opposition. This is opposition. Drinks yeah. And hang out na Robert from Sly Media. No, we shouldn't. I mean, do that. T11. Yes. Let's go back to Rusapi. Tokura Rusapi, todzidza ikoko, toya kuHarare, tatsvaka mabasa takudai so. Ndoda kuti one thing chaunoti ichi kaichi handidi kuti vanhu vachizive. One thing ichaona kuti vanhu amana makuru andakaita iti ndakazenda vanhu ka handidi kuti vazive zvinhu izvi imbondiudze zvinhu izvi. So ndikamuudza vanhu vakuziziva. Aiwa uudza inini. Uudza inini ndati ndiudze chinhu chauda kuti vanhu vachizive. What is it? Chariseka kuti vanhu vazizive. Okay, andifungi kuti ini zvangu zviri out there. Andira chinhu zvizhinji zviri secret. Zviri private, zvangu zvizhinji zvinongozivikanwa. So I'm trying to think kuti chingava chii chisingazivikanwa nevanhu. Unozoti pane paurambudza kupinza ka background kako kuti ndakazidai ndakati ayola pana basa nezve background panapa andiri kuzviona. But you know in life tinokura tichiti if you look back now like what you wanted to say, I don't want life kuti ite so, especially for my kids as well. And it, okay, let's put it this way. Ndezvipi zvinhu zvausingadi kuti vana vako vaende nenzira iyoyo that you also faced through when you're young, not because my parents they could not afford kuti vaikakusiya kana kuti vakakuita so, no, circumstances then probably forced them kuti vakurere like nenzira iyoyo kana kuti ukure nenzira iyoyo. Ndezvipi zvauda kuti vana vako vasapinde nenzira iyoyo iwe wababa now? Ndine I think two scenarios. Pane gore rakamborwa nzara. That was 2002. I remember. Wanga uri kupa? Ndandiri kumusha. Kwarusapi. And mutwini wa mama wangu ndo gore rakarwara akazoshayika zvake later on gore racho iroro. So gogo wangu vakambotisiya tiri vana. Gogo wangu wamai vangu ndo vakandirera ini. So mai vangu vanga vari kuno kuHarare nemutwini wavo, then gogo vangu ndo vabva kumusha kuuya kuHarare kuti vazombochengeta mwana wavo vachifunga paangona kurikavha nekukurumbidza. Saka takasara tiri vana tega pamba. So pandinonzwa chinzi vana vakasara vari vega zvakadai, ndinonzwisa zvazvinoreva nepeni yacho. Ndakanyatsoona kuti zvairwadza, dzimwe nguva tasangana chekudya pamba, zvinhu zvekuti ndikazvifunga izvo handidi kuti mwana wangu inini apurwe nepani pakadaro, because takatomborana mazvese papakatooma. Then tozomboenda kumaraini, nokota maraini, there's a time pane a church, the Church of Christ something kumusha ikoko yaita zvefeeding, zvekutofeedha vana nherera nechinechi. I remember that time I joined that group yenherera, though ndisiri nherera. Ndakatoenda kuti tatisa chekudya and my little sisters, so we went there titoenda chinodya tichididi andimona, because kwaitwa feeding every Saturday and Sunday. Saka pamwe pese apa mai musingauyi, pamwe zati Saturday gege neSunday mukutondodya uchi kufeeding, kwaitonzi kufeeding. So ndatoenda ikokoko. Saka chinhu ndikati look back, ndafunga kuti vana vangu ndikade kuti vana vangu vatonzi vana vaOllah vakunodyawo pafeeding. Saka ndinoshanda nesimba nje kuti vana vangu vasapfuure neipapa. Ndoda kurarama a better life ino yaitangoshuwawo kuti tichazoiraramo here life yakadai, but taikura ndiri mumatambudziko. That's 2002. Though maini inonga vazoshayika zvavo later on, but time iyoyo ndakarwadziwa zvekuti I remember chienda kuchikoro
tine maputi nemangai anongota zvekungomanzwa mangai wamwana jese dessert for fun but this title jese kuti no toto meal taitobika chibage totora chikwata choibva pasititege tovapfana zvaisanyatsoibva futi zvatotsvukira yachinja kala mangai tatorowa tenda kuchikoro neplastic redu because anga ari ma1 time yacho so handidi kuti vana vangu vararame life iyoyo at all and also life yekurarama with a single parent handidi kuti vana vangu vararame mararamiro yayo because ini ndakakura ndisina baba vangu mai vangu vanga vari kuharare so varorwa so ndaigara nambuya vangu so vakandichekera zvakanaka stereke ndinovatenda stereke but handidi kuti vana vangu raramika mararamiro ikakago kanongorwadza so because kuti munhu wese uchiri kuenda kuchikoro unoiti mama wangu anitengera chakati dhidhongu anitengera chakati ndova dhidhongu autombowaziva ndatombonzwa nezvakatombovaona kuti even imagine baba vangu anendebvu here unongosisa tozviziva so zvinhu zvakuti zvakandimbonditi affectei pakukura kwangu inini saka handidi kuti vana vangu vararame mararamiro and chinji kuti inini mukoma Robert ndikudzi kuti chokwadi right now I am very close nevana vangu ndovandoti mafriends angu if I get home ndikagara mubati akutoseka ndoseka ngeti vana vanhu vakuru because ndofeel like this is my family, this is my all, these are my friends yeah because handidi kuti vararame vachitya dhidhi wavo kuti dhidhi vanopisa no ngavai mafriends angu if there's anything vana vangu vanonditaura kuti no dhidhi chakati vachichodza paushamwari hwedu nadhidhi chinoitika in life Ollah ndechekuti looking at macircumstances autaura kuti wakakura baba namai vaseparata baba wakutoimagina kuti baba wakaita sei but as you grow and you make a name for yourself Ollah Madondo is now a brand Ollah 7 true baba vazouya here vachiti ndiwe mwana wangu kana kuti vada kutoya kubuilda relationship zvakaitika but zvakaitika earlier before radio okay so ndopandokuti namwari kuti rimwe gore that was 2006 29 December 2005 sorry 29 December ndanditori paholiday ndatoya kuholiday kuharare ndagara kumusha ndatongoya kuholiday kuharare kuna mama wangu then ndakatonzwa kunzi panze pana baba vauya because kuna namai guru wangu weukama vadaingoudzwa kuti hama dzako vakakanza baba vako vaita sei vauya baba vangu because ndakabuda from Norway ndakabuda panze kanziti baba vako avo that imi and I had mixed feelings, mixed emotions kufara kwakauya kuti baba vangu vauya kuchema kwakati baba vako vakabondona zvakamboya zvakakuwanda panguva imwe chete but you know ndakaona one day iyoyo baba vangu then vagara South Africa vadzokera kuchi South Africa vakakondisira nhamba yefoni madhiza chikashandisa mapayphone ekufona aiti mapayphone aya ndaitombovafonera panhamba idzo ndichitaura navo baba makadi uri seiko kwachikutaura handiraiti mwanangu then neadresi pamba pavo kana vazofungwa kuya job rimwe gore ndopapa pangu apo kati handatendi saka handiri mufana ndichiri kumafomu 1 ndazokura chichichi then ndapedza chikoro 2008 my friend andati mane kuno kuharare kuchitsvukisa akati no I'm going to South Africa kunogara mukoma wangu ngati samwari ndaitoraramba make mvesi ndaitorara kumba kwao kuti ndokumbe pekurara zvinhu zvakaoma like that akanditi ndikati samwari manje ukabaya ini ndorara kupi ndichasara nani chiita kuti tiende tese kusouth ini ndokunogara baba wangu ndine adresi mfeso kakati but ndine mari iri kuwanira ndichega nditsvage imwe mari ava atsvaga mari yake mfeso kana nditinei ndobva atsvaga mari ndobva takwira bus test takwira gonyeti pambudzi apo kuenda South Africa ndavafona ndapabhodha ndikati baba ndiri muroad ndazei kuuya kuzokuonai that was now the second time ndinovaona ndato 4 years later zvikati uri murodi aufa chichingeta ndiri kutouya but ndatachi taperwa nemari pabhodha bhodha takazotokuwa nemaguma takanyanya kujamba bhodha takatisina mapassport andikuona saka pakuenda mari yakapirana namalaija vanotakura vanhu vaiva saka nonono bhadharachi mari 1600 rands ina handichisina fesi wangu haachisina then ndopandakazofonera baba wata South African side tasvika kunonzi kuUvel in South Africa vakomana amusina mari sungo nokuuraya kuvillage ndakutoitirtini nemapanga nechinechibullet futi vakomana vaikati ndavafonera vanau ina namari vakandifonera kuti handina mari yekuti ndikutori ipapo handira 1.6 yavari kuda like I'm here to see my father you know kuti ndazoti ndaura kunosangana nawo ndakapererwa mfeso wangu atowana mukoma wake wamubhadharira mari ini ndikati baba wangu ari kuuya ndo vakazoya 2 days later ndiri ipapa kuna vanicheketa sivaiti tazvoda kundiuraya angainikasamira zvakanaka ndobva kuzondibhadharira zvangu ndokuzotanga kugara nababa wangu kwandakaita then we stayed for few months but ndati ndakudzokera kuZimbabwe
the environment ndakuifarira kuti ndisajara mizo South Africa ndichingondwa kuti kunouraya vanhu ndaingotya plazo ndangakura kumusha pana kuzodzoka kuZimbabwe. That's how I came back and ndovazitaka kuti zvinhu zvangu chiupa ndari pana but baba vangu ndandasangana nawo but kuzoziva kuti tive neukama nerelationship yakazotaka kubuildika along the way then vayazochisimbawo wa a brand zvinokuitika unonga baba anenge ango proud mwana wangu but yeah it is what it is. But vanhu vari kuziva kuti Ollah nemachenera wakaita hauna masocks. Vanhu havasi kuziva kuti ndina masocks because ndakapfeka ma-secret socks. Yeah, saka ndinawo yeah like this. Okay. Exactly. Inopfekwa nema-secret socks for its fashion. I did. Yeah. Now chief yamasho tatoti aiwa regai timbotaurawo nyaya ndomatarira titaura tiri kubhawa kwatinoita sei kwatinosangana saka aiwa regai titese sekutaura wangu waita kuti vanhu vanozopedzera kuzoti Ollah angaende kuSly Media kunotaura ipapo ndofunga vatomboonana takana aiwa regai titese tinotaura nyaya dzedu tiri ipapo. Hatina Howard DD, very good interview. Ollah uchikura waiterera station ipi and who were your favorite DJs and who are your current favorites as well? Thanks for bringing these radio guys. Please bring in more of them timbons. Wow. Ndichipindura the last part yekuti bring more. We will bring more. Kana zvichitoita dai zvaita nekuda kwedu kana every day kuti every day tinenge tine a presenter from different radio stations havaperi kana vapera tovadzokorora enge mapoliticians ndinonyora kana kuti every day saka isi that zvichikwanisika kana every day na 9 tinenge tine producer presenter or any personality from the radio. Hande kuma questions ako hanzi uchikura waiterera radio station iyi kumusha nepfenyinanga ine mukurumbira iradio Zimbabwe then ndoyataingoteerera tichinzwa na Richmond ana Eric tichikura na Eric Night taingoteerera tichinzwa ana Swela Nchikwape vachiverenga mabhuku vanhu vataiteerera seke tichitonzwa kuti okay saka vanhu vandaifarira futi and ndakazonyatsofara ndazonyatsosangana nawo in person my first time. This is Richmond. This is Spelan. This is Mkoma Sly Silvester of money was Sly chimbo changu. So ndaingonzwa kufara. So yeah, ndo decision ndaitira ni vanhu vacho iwawo. So the current favorite that's a difficult one. Unochauzonzi hasha mari unoulayo wakuti hauti ndiki ano I think unabvunza kuziva but English is good but I think vese man vese ndo because inini ndoteerera ma-stations ese ndoteerera zvirongwa zvakasiyana siyana because kune information yawo iriko kune zvakasiyana saka ufanira kungozvilimita kuti ndongonzwa zvekwedu kana ndongonzwa nhingi chete pedu I think ndoteerera vanhu vakawanda. If you ask me about Ndundu, ndotokudza. If you ask me about Patsani chinacho chikuze, I will tell you. Butterfly and Sugar, I will tell you. Miss Red ndotokutaura saka ndoteerera vanhu yes. Ambuya vakakurera vachiri vapenyu. Vapenyu right now vari kumba kwangu. Ndoda kuti vazoudzwa kunzi ambuya Ollah ati zvakati pamusoro pezvenyu. Ndozoda ambuya vanenge vasiri paFacebook and avapinde maFacebook live. Ichokwadi. Ndoda kuti vape message yekuti vazoudzwa kunzi manzwa zvataurwa naOllah pamusoro penyu. Kuti anzi ati chii kuti ati zvakazvakatoa kuti Ollah vanokuti chika nacho kuchedza gugu. Oti owi. Vataure message gugu kuti vazonzwa. Thank you so much for this opportunity. Chekutanga. Gugu vangu ndoda kuvatenda. Ndakavatenda uye ndichamba ndichimbovatenda. Aita ndakawatora kumusha gugu I think magara kumusha. Gugu wangu akakura achigara muHarare munochiita zvibaba zvavo muHarare akazoenda kumusha. Ndowatora bag ngati gugu I think zvekumusha maabo. Chimbozo because gugu wangu zvekuda kushanda zvanga achizida zeni age. She turned 80 yesterday. Happy belated. Yeah, thank you. So she turned 80 saka guchimboya mugare kunoko. So that zvichii mabasa anokuremerai munenge mamboasiya. Gugu vangu ndinovatenda because vakaita chido chekunditora ndine 9 months. Pamukaka paamai vangu not even a year 9 months ndobva vataka kugara neni takagara nawo kusvika ndakuta form 3 ndichigarira gugu vangu saka patime yandaifanira kuziva mai vangu ndakaziva gugu vangu so munhu andiri mai vangu wapenyu but munhu andiri very close naye ndigugu vangu. I love my mother, I love my grandmother, but gugu wangu ndio ndakasa mai because vaindibereka at one point gugu wangu akamboita blind zvekuti vakatadza kuti vakazondoparwa zva maziso vaitifamba nevachindudza history vachienda kuchurch vachidona vakandibereka and that history handikanganwi vachintaura ndaidona newe ndichifamba newe ndakakubereka ndichidona mumagomba ndisingaoni so munhu akaita chido chekundirera ende pandiri panapa
andizive kumwa doro, andizive kuputa fodya, kana kutora anything chinodhaka, kana kupinda mune dzimwe nzvimbo dzisina zvakanaka. Handisi kuti mwana kuputa zvakaipa, zvinonha zvakavanakira, but ndoda kuti pamakudzirwa ndakaitwa inini, ndakakura ndi munhu wechechi because of gogo wangu. And munhu akandirera nenzira yekuti even vanhu vanonzwa mashoko anotara paredhiyo achitanga Ollah zvinoudzamu, no, it's because of my upbringing. Because of that old woman vakaita rudo rwekundichengeta. So ini ndakati gogo ndokandiudza vanhu vakawanda ndosangana navo mumastreets, ichi ndakasanga ndakachenjwa nambuya wangu, ndotobvunza ukaita wakaitirwa chimbuya wako, because gogo wangu vandirera ndakaona zvichikodzera kuti ndivaitire something chinonzi chiredzwa. Vanhu vafana kuchinzwa chiredzwa chakakosha kupa chiredzwa kuna mbuya wako, wana warerwa, because ndo dzinza rakakuchengeta kuti uve paunenge uri pasina dzinza rako iyo chari chairo uyo usingarizivi. Vana vazhinji tinoita manyingo kuti azive dzinza rako kwakode kwakati takutosiya zvoku wakutozvipinza mumusha manongo waenda, which is wrong. Unofana kuve mwana wekuti unotanga watenda kwawakabva. Mbuya wangu ndakavabvunza ndoda kuti ndikuitirei chii pachiredzwa, so zvinhu zvakandodza ndakaona zviri small kwandiri, ani ndoda matenesi Zambia negumbezi kana chete, that's fine, I'll do that for you. Pandavapa zviri izvozvo, but later on takakura tichigara mukaboy sky kadiki kanga kasina mawindo, kakane 2 rooms, but one day yanga ichishanda, one room yanga isina door, saka ndakasikaishandisi. Nika kitchen kedika very small kitchen, tairara tuna gogo wangu mukitchen imomo. So ndapedza kuda kuti ndadazona form 3 ndo pataigana gogo wangu apa. Saka ndakazoti gogo thinking mwari zvakati sunungurwa kudai. So in 2015 ndakati gogo nda kuti tingopwanya zviri panapa zvitise zvinyowa. Gogo wangu munhu wekuti anga atonyorwa mabhuku emadhona kumusha kuti dzinopuwa chikafu kacha mbeu vaitopuwa vari pa top list. Saka ndakavaunza kuHarare ndikaenda kumusha ndikapwanya everything that was there. Vandaisa dzimba dzitsva, vandavakira musha wakati kurei, tikapenda tikaisa miti yakanaka, vandachizovatakura, vandati nongedzai pamba penyu. She cried. Kati this is your house. Ndikati ndakuitirai because ndiri kuappreciate rudo rwamakandiitira pakundichengeta. Ena asana pedza kuvaitira rudo irworwo because munhu wandinoona achindikoshera zvekuti handidi kumushaya. I'm very close now. Saka mashoko ekuvatenda nezvekuvatenda nazvo hazviperi mukoma Sly. Nezuva ranga ribhidhirawo ndakavaita zvimwe zvinhu zvihombe chaizvo zvinotyisa handichaziva uri pano, asi ndozoti ndo mubereki wangu, saka ndinongovatenda. Aiwa, tinotenda gogo. Hanzi napaida moyo Diyange Ollah, you are so talented. Taonga Chizhambe Ollah, the best radio guy. Simbarashe Ranga, keep shining Ollah. I know you from Kosa, Christian College of Southern Africa. Yes. Tyler Thomas, Ollah, which church do you go and what's the name of your pastor? You seemed to be well groomed, so would like to know who mentors you spiritually. Ini nenda kumasowe, ndakakurira kumasowe because gogo wangu ndosangana vakanga vachipinda, so ndakabva ndakokura ndiri imomo. Nanhasi ndinongoenda Johan Masowe Chisham, ndokwandinonamata inini. Yes. Uchikura panika food yawaida kuti ndakatanga kusenza akada kuzvitengera food iyi ndonyatsodya ndakagara ndokona kunge riri cascade kana nedonut. Iwewe ndepi food yawaiti ndakatanga kusenza ndoda kugara ndichidya food but ndasa uchaidya but ipapo wati ndo food yandoda ndani mari yangu ndakuzvitenga. Even kumusha uchitaurwa nyaya yechips and chicken nawe haichashamisira, but uchiudzwa nyaya yechips and chicken munhu ari down there kumushawo chinhu chinochichitoyera mapotatoes ayaneka chienga but ndaida kuzvidya neseafood. Ndaida kumanda ndika ndongoinzwa seafood ndoda kudya zvinhu izvozvo and ndo zvinhu ndaitarisira senge but ndakungozvidya everyday. Autoti man wakanganwa zvaifarira zvezvia. Exactly. Kune vamwe vafana vechidiki vari kudawo kuitawo kupinda basa iri rekutapa nhau rekuemajournalist, advice yaungavape ndeyekuti chii, because it's not that easy. Kana munhu vachikunzwa uchitaura paredhiyo kana vachikuona uchitaura patv vanozati it's so easy, smooth sailing. Izvi ndozvikuona izvi. Advice yaungavape especially vachiri kuchikora ava ndeyekuti chii, kuti kana uchida kuti uve ajournalist zvinhu zvaunofanira kuita ndezvizvi uye zvinhu zvaunotarisira zvinogona kusabuda like that. Chekutanga ndechekuti kuti uve ajournalist kana une passion nechido chekuva ajournalist kana uri chikoro ngazotangira kuchikoro ikoko. Do research pachikoro. Chikoro chakavakwa rini nani ndadanaka mabuilders pachikoro pana
who was the first headmaster wechikoro chinochi akadeputesa nani koma first senior teachers department nani. Do your research and come up with a sort of a document that uri kuchikoro whether ku primary school or whether ku secondary school or whether waenda ku university, ita your research. Kune munhu anodzidza pa University of Zimbabwe asingazita yakavhurwa rini, who was the first chancellor haatozivi but anodzidza ipapo. But kana uchienda kuva journalist ka tinotaura mashoko kuti uri munhu anofanira achitarisirwa kuziva zvese everything, kuti okay kata kunyaya dzescience kunoita zvakati because wasaka nevanhu vescience uchada kuvabvunza mibvunzo uchavabvunza sei usinganzwisisi that subject. Saka unofanira kuva anoziva zvese, though kana wazowa muindustry ndo zvimwe zvinofanira kuzivikanwa nevanhu. Hauzowa jack of all trades, unofanira kuzowa an area yaunospecialize in. Ingava ku-entertainment anenge aunzi mabhiti, ingava uri chakati, ingava kuri kusport zvakasiyana-siyana, ukana kupolitics. So unozenge wako uchimaster your art muarea yawafunga kuti nezvayo. Kana wafunga kuti ndada kumhanya ndiri kusport, ndiri journalist sports journalist, then wochinyatsonzwisisa zvinhu zvesport, matambirwo emagames, zvinoriwa kuti ikadai rinonzi chakati, kuti kana wakuzoripota kuitira kuvanhu vanoda kunzwisisa. Saka zvinotangira where you are and zvinotariswa nevanhu vakawanda zvokuti ndikanga ndaa journalist ndafa nemari. That's a lie. That's a lie. Journalism, vanhu vese haufaniri kuita journalism une drive yemari, because ukaita journalism une drive yemari ndo paunopedzisira tinoti plagola in journalism ndo inopinda nyaya dzebribe. Either it's you unenge uchikumbira bribe or the people you are going to interview or people you are going to talk to vanenge vada kukubribe. Maybe they are bribing you kuti usabudise story which is again killing your profession, or ada kukubribe kuti umusimudzire aende pane imwe level yet munhu yeye asiri munhu ane talent or ane chipo kuti angachisimudzira, not to say kuti kusimudzira kwakaiba, but kana munhu achinyatsobhiliva anogona kusimudzirika, I think basa rako rinofana kuzvitaurira rega. So sometimes majournalist akawanda anopinda munzira idzodzo dzekupedza autora mari then topedza takukupa vanhu nyaya dzisina maturo tichisiya dzine maturo. So nyaya dzinonzi dzinorovesa journalism ndo nyaya dzinonzi uyu ndiye journalist. Nyaya dzekuti muzana yekuti tazvijaira nyaya idzodzo, it means kuti we are doing it because pane chatariplesa nacho nyaya yechokwadi taisiya, probably papinda kanyaya kemari. Kuti uite mari mujournalism, it's all about the concept yekusa umwe munhu ane vision that I want to be on Star FM panoshanda Ollah, ndakushanda na Ollah pa Star FM, but probably Ollah haachisina vision yekuva pa Star FM. Umwe munhu ane vision yekuti ona ari ku BBC, ari kuona ari ku CNN. So sometimes usashande ungori kuti nda kugumira pakati. Ndinoona vanhu vakawanda anoti akapinda mu certain organization anoishanda for 25 years just to maintain the name. Akashanda kunhingi 25 years ndo akamirira kamerike pension, anofa asina chinhu chainacho because probably kusangana mari inenge iripo, but mabasa mashando atinoita. So iwe munhu ane chido chekuita zvinhu zvake or to form or to start your own media house, it's very possible. Sa ishanda une maono iwoyo kana uri a journalist uchida kuva a proper journalist. Yes. As a presenter pa radio station, maartist anouya nemusic yavo mukoma Ollah music ye dzimwe dzenguva haiterereki. True. Zvokuti even pamwe ukada kuisa kumafans kumalisteners anoti hey Ollah nhasi indava. But vanhu ivavo manje pamwe unogona kuiridza yotedza kunyatsoreceive nemafans zvokuti you then cannot continue uchiiridza. Munhu yanosipedzera kuti mukoma Ollah muri kubhadharwa kuti muridze zvinhu kana kuti musaridze zvinhu izvi. Munombosangana here nemasinari zvakadai kuti kakawanda kacho kakatowanda kacho ndo katinosangana nemaissues akadaro. Munhu akakupa music yake ari toexpecta kuti iwe utoiridza mangwana makuseni panext show yako afati toiriwa pashift yako chamwana ndateerera kaOllah kwanzombosungaikupinda. No, it doesn't work like that. Music ukaunza we have what we call music committee. So our music committee listens to all the music that comes in the station. Toteerera music yedu aienderane nestation yedu kana inoenderana nestation yedu. So uchana you find kuti uchateerera radio station A wane sound yawanoridza, uchateerera radio station B yakasiyana ne A
uchazvinzwa panika difference but maybe tichiri the same artist but different songs. Tine zvatinotasa pamasongs. Pane mamwe ane slow jams, mamwe up tempo, mamwe zvienda nestation kuti iyo yakamira sei. Imwe message yacho, lyrical content. Then imwe music yatinopiwa nema-artist vanhu vazhinji havasaiziva kuti kuimba kuita sei. Inenge ine imwe content, lyrical content yawo imwe yacho inenge ichisweya ichituka ichita zvisizvo hatikwanisi kuiridza. Chero kava hiti kumastreets but haende pamhepo. Then also kune imwe music yetu inouya ichitoadvertise macompanies. We cannot play such music. But itokupa free airtime to Ollah 7 enterprises. Free airtime to chakati ichirumbidza toti iridzai song hangu iyi tiri kurira mastreets. Yes, iri kuma streets but pana kuti tiridzi manje radio. We are commercial radio station guy. We can't play this. Havazozvinzwisisi vanhu. Saka maybe dai my producers are not producer music iyi. Vachidza kuti song iende pa radio, do a radio edit. Kana ida kuti iende ma streets, do this. Because even Jamaican panemba music yawo yekusweya ndo yakawanda. One of a radio edit inenge clean version yekuti inoenda pamhepo so that inenge same song neiri kuma street but zvatisiyanei mukulyrical content. Saka vanhu vachinji vanouya neizvozvozvo vachiti apa ngosikuda uri sabotage. No, if you are a good artist unotongonzika wato pamhepo and you will shine. But kana usina zvatutaura izvi unogona kurira kumba kwenyu nema streets men. Just that. Sly Media TV, building bridges.